Eh. Oh. Hamchiuya ndara. Murise. Bo, sirise. Ah, bo. Bo. Ndakutsika ayo kana. Ah, nduzona. Ah, nachikumbira mvura kuno. Mura mvura mu. Ore. Yo, keta. Mira ni mvura mu. Sirise. Ah, bo. Safe. Andiri bo. Wa mubiri. Tanga ndokutambira. Iyo, ndikufananzira ke. Unofananizira ndara. Ndiwe ndichineri ndikurasire. Ndini ndara. Ah, ndini cheche yamunombondola pa TikTok apo mandi follower. Ndambukona. Iyo. Alright. Pedza imwe mvura muzondizoti. Timaiti ni mukadzi wangu banana. I don't want peace. Pedza I want problems always. Pedza imwe mvura muzondizoti. Timaiti ni mukadzi wangu banana. Ah, saka kuri kuti ndakapedza kumwa mvura toma 1 panapa. Ah, manje ndikupedza kumwa mvura iyoyo. Jesus! Apostle, we hear of this. Apa yakupera manje nditesei kwapa nditesei. Aurege nditi ndoda imwe. Rakangopera nipiwe imwe. Kwambedze. Get. Yo mchiri mvura. Wetin be this? Jesus. Blood of Jesus. See my hand, they go inside this place. This guy, they give me linear cup. See. I don't try. I don't come back down. Not. Oh boy, this baba don't kill me. Get. Ada Oh, no. Good. Yombe mbori. Jesus! Oh, no. Get him bracket. Here is God.